Sekuru, umhandara hwangu inini sekuru handisisiri mhandara, handisiri, handina pana kumborara nemukomana. Tete tererai muzwe, tete tererai muzwe, mama tererai muzwe, machuma akandibvisa umhandara ndiye mukoma wadhedhi, mukoma wadhedhi ndiye akandibvisa mafirst mafirst day mafirst day. Ndochibondora tete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV, tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete. Chiteererai, pane mukuru ane masoko kunzwawo kuno. Mukuru wangu. Pamusoro iyono, pamusoro isi. Ichokwadi. Inini ndiri panapa, ndinofunga pandiri panapa ndane makore anokwanisa kuita 43, ndichigumisirwa mba mamai wangu nababa wangu. Mai wangu nababa wangu hapasina, wakashaya. Ndazwa nhau yandibata, inhau kuti ngozi, ngozi iri pakawanda. Pane ngozi dzimwe dzinonetsa dzinonzi dzawana tete. Inini baba ndisingati kutenderera, ndine nhau yemwanasikana wangu arapa asingaoni ba. Kubva gore rapera ada kutanga kunyora form 4, vaatotanga madziso anonge akachena asi kuona hationi. Iyo zvikumuti sumuka ufambe kubva apo svika ritori dambudziko. Ndina tete wangu, hanzvadzi yangu iri panapa. Mari ndikafunga kuti yaapedza kupinda muzvipatara yakusvika zvekuma 3000. Yes, inini wacho ndinoita basa rekuwaka. Mandizvi ndakatowakira, mari yakatoshanda kare kungopedzisa basa, mari hapasina zvaanoda. Saka inini dambudziko rangu nderekutoti izvizvi mangwana toda kuenda kubasa kwatinobva kuchiso ndokwatinobva. Saka nhau yemwana uyu yakandishungurudza kuti maschool fees ndakabhadhara, mari yeregistration yese ndakabhadhara. Ndakanzwa ndakudaidzwa neheadmaster kudanga mvura, ndakungotambidzwa kuzi mwana wenyu uyu kwakutobata ruoko, enda henyu nemwana muorapise, kana zvaita modzoka naye. Asi pazvitoita wese sekuru, tafamba nzvimbo, tafamba, handidi kunyangwe kupi nekupi, ndazama nepese pandinogona. Wakasvika pauzi ita kuda mari yakati bvisa, ndichingobatsira nehanzvadzi yangu, asi mukati medzinza tiri kungomira tiri two, ini nehanzvadzi yangu. Saka chiri kundinetsa ngechekuti sekuru, iyo zvizvi toda kuti titobate bhazi ra10 kurukurere. Dambudziko ripo ngerototi tinofamba chirudzi kubva pana kobuda kwa kwa kunzi kwani kwamakunike, nototi tete mangwana ada kuenda basa, ini da kuenda basa. Iyo zviri wana wasara tuma tudoko turi kumba, hatisi kuziva kuti zvii zviri kuitikawo ba kumba ikoko. Saka sekuru, handizi kuti ndinodini ba pakadaro. Dambudziko iroro ndakwira, ndakwira, ndakwira zvenekudzika. Ndikamboenda kuna mukwasha wangu mwari kuMozambique, akazondipa kuti motorbike tezvara imbobatsirikana imuone mari yekurapisa mainini. Pari zvino ndiri kuzama, ndazamazve maninoenda kosenza macho, mari dzacho hadzisi kudini, hadzisi kubuda. Ndiri ngoti pandasvika ndobhadhara mari, chindoenda kopedzisa basa, mari yakatoshanda kare. Sekuru, ndatambudzika. Muri wekwani? Ndiri kwaGurure, kuChisuko. Gurure? E, paChisuko. Kuchisuko? E. Ari kupi musikana wacho? Uya rapo. Uyai naye toni. Ndiye mudzimai wangu here wamai wamaitisa bofu? Ha. Ah, Ha? Ndatambudzika sei? Iyi ndiyo hanzvadzi yangu yandinomira nayo. Yezvizvi mangwana kubasa. Hapana chakamufamba pamaziso. Saka kuona asi kuona. Aoni. Ndione basa. Anotoridza mhere nemusoro masikati anga atorara kuti watotsemuka nepakati apa mugona kutomubata pakati pemusoro pake. Kumba kune hanzvadzi hombe first born nepamberi. Haatodi kana kundiona muroora wake akatondirowa last week. Hanzvadzi iriko, hama dziriko, hapana anotombouya kana kupfuura unotopfuura nenzira havatomboyi kuti arara sei. Ndatambudzika sekuru. Ndaidawo kunyora form 4. Baba vangu vaibhadhara mari yechikoro. Vachindida vachindiendesawo kumareseni sekuru. Asi handinawo kuzonyora basekuru zvinondirwadza. Eh, zvinondirwadza sekuru. Asi handizonyanyi hangu kuzviratidza kuvabereki kuti vanobva vazonyanya kurwadziwa stereki handidi ba izvozvo sekuru. Kumbirawo mundibatsirewo sekuru, vabereki vangu natete vangu vafarewo. Izvezvi makumbo angu akutodedera sekuru. Chinotinetsa amwe mabofu anofamba zvakanaka iye haafambi. Akafamba panapa neapa anonga akutorera makumbo. Ndinotodonha sekuru. Donha vapurumbuka. Twanin'ina twangu tudoko twatoneta twakuti imba taneta kukuperekedza kutoilet tazonetawo. Sekuru ndibatsireiwo. Vabeke vabereki vangu natete vangu vafare. Kana misodzi yangu haichabudi, haibudi. Andinongotambudzika basi pamoyo. Izvezvi last week moyo wacho wakatanga kurwadza ipapa zamu apa. Undirwadza kana nanhasi ndikakosora unorwadza. Sekuru ndibatsireiwo. Nyange kutsvaga rubatsiro kumaorganization hapana anouya forward. Hapana anombobvuma kana kubatsira kana ukaisa mumagroup kuti ndoda kubatsirwawo mari yebhazi chaiye kwachiremba pana specialist vakazi naheadmaster munoendesa mwana mudzoke naye wekuexamination vanoda kuziva kuti mwana uyo akazoita sei hapana ari kumbobvuma kutibatsira. I'm now 18 years sekuru. Mwana anotumika, mwana anoita basa ega asina kumbotumwa, hatimbotauri naye. Kana matomusiya pamba taitoziva kuti zvese tinodzoka zvaitwa, but izvozvi tashushikana. Nate baba wangu iyeye nate baba wake haatomuziwo nekuti iye akafa ari mudoko ndiye nhamba 12 yacho iyoyo asi atambudzika nekuda kwangu sekuru. Saka makumbo anenge akudedera anopera simba. Eh, anodedera anodedera kana kungogara kugara ndaneta nekugara sekuru ndaane mapundu sekuru ndibatsireiwo. Ndinotomboita nguva dzekutsuka dzekuti muchangondiona ndiri paseri apo musazonditsvagire kure. Moyo wangu unorwadza, ndini mwana wekutanga. Mai wacho ari pano. Uri mai wacho? Mai Vimbai. Mai Vimbai, uya. Mai Vimbai. Anondirwadza, anondirwadza mukadzi uyu sekuru. Ndimai wangu chaiye, asi haatorinawo vabereki sekuru. Izvozvi takaenda kwasekuru kuhanzvadzi dzamai tichiwakumbira kuti urwere hwatikurira wana sekuru sezvo muri mwana mai wedu madini kuuya muchitienzanisa pamwe tingafamba kuti tinyatsoziva kuti zviri kunetsa pamwana zvii wana sekuru wakatotiti matipumha saka nana sekuru hatisi chatotaudzana takutotaudzana nana sekuru adiki sekuru asara akatoti mandipumha sei mauya kuno kumuchizotaura izvozvo saka takutoshaya kwekutizira kwekutizira kwacho takutokushaya Veya pa mama yemwana. Oda kumutuka hatisuda noise ba hey. Makadini mai? Wakomana dambudziko raiva mwana. Riri pamwana kudaro sekuru mwedzi yapera mitatu kana kuti four yapera anga akazvitakura dorongo akangosvika pachipatara achizi mwana ari kutamba gari gari sikani vaitoti mwana achatambi patafonerwa mwana atokwira mhuru kumwoyo kusvika mwana akasunungukwa takamira muwadhi tese nababa wacho takangoita line apo newana wangu akasununguka mwana akatonyarara asaita kunge atobva kufa ipapo musoro wake ndiwo wanga wakapondwa asi kumba kwedu kwakatoitwa makakatanwa kuti bheriya haifaniri kumubatsira wakatosara vachigara madare vachitofamba neusiku vachitotaura vanhu kuti musawabatsire Ndingadai ndisisina amai sekuru apa neubofu ah. Alright. Ndazvinzwa. Ndikagadzira mwana uyu akaita right, munoita sei? Icho. Kamdzoka. Chomba gorogoro. Akauya nenalo mukomana. Aiuya. Munoita sei? Ah. Pamusoro sei? Anoda kutaura chokwadi pamberi pamwari. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pamwari nekuti mari yabuda yakawanda, handisi kuramba, handisi kudini. Pana tete handizi kuti chii chachaitika pamari dzake dzaakabudisa kuti ndichada kuti ndibhadhare bheki, nekuti ndazwa nyaya yengozi, wana tete wanonetsa mangwana, wakazokudai wakazoita sei, zvinhu zvanofanirwa ndirifande bheki kuti ndiwaitire zvakanaka. Baba, ini chikumbiro changu chandanangi kuti mwana wangu aita zvakanaka, aona mwana wangu zviri nani kana mandiri kusenza macho tinokwanisa kana kuti kunyorana pasi, ndichipedza basa iroro ndinokupa yangu $300. Mumusha medu sekuru Kana inini ndikashandawo sekuru. Sekuru ndinokutendai sekuru, kana ne$100 ndikachavienda koshandawo ndichipiwa 50 pamwedzi. Sekuru ndinokutendai sekuru. Nemaziva rangu vamwe vasikana vemumaraini vakaroorwa, asi inini ndotanga hangu ndashanda sekuru, ndakuona. Maso ako arwadza aiti sei? Musoro wako ndo unotema chete? Musoro unotorwadza pachoma. Pachipande. Pachoma, ukatanga pachoma mangwana kana ukasiya pachoma apo wotangira kugotsi wochifamba uchiuya kuhuma. Unofamba so? Eh, vouya nekuhuma. Pacho hatsengi, anototi shaya dzangu hadzisi kutsenga. Asi inoka izvezvi so handi ndatamba nyama. Ah, dzakutonetsa. Ndikatsingwa mazino acho aisodai akutonetsa kudai kutsinga kutsenga. Akurwadza. Akutorwadza, ende kunotsenga kwacho side one iri ndo rinototsenga, iri racho haritsengi. Chinondinetsa sekuru, inini mumusha medu wakandipa imba kuti ndiri tete handiroorwi, asi hapana ari kubata matare angu, hapana kana ari kutenga jira rekuti anondigadzirira matare acho. Waiso wakaimba wachimudiki ndakatodzoka kumurume nazvo asi nanhasi hapana weukama wanouya. Ndakambofunga kuti pamwe ndozviri kurwarisa mwana wehanzvadzi yangu, ndikatovafonera nana baba vari kuMozambique, chiuyai mubate matare, mukabata matare angu pamwe mwana anoita zvakanaka, asi hapana anodini anouya. Sekuru, handina kufunda, ndakaita ZJC asi ndakakwanisa kutorawo kosi, ndiri nesaid ndinotoita zvinhu zvekuti zvinotoonekerawo, asi hapana mari yandinosara ndiinayo. Ndikataura kuti kwadoctor kwataienda pamwedzi 1 tataspenda 1600, ndiri muzvikwereti izvozvi zviri kuda kubhadhara. Handikwanisi kubudira hanzvadzi yangu kuti muri ndiri muzvikwereti, ndinongozvishingisa kuti pakati hambai tinosvika. Ini ndiri kuziva hangu kuti ndiri mukati mei mekurarama muzvikwereti. Yeah. Right. Ndazvinzwa. Dambudziko renyu ndalitambira kuti muda kumhanya kuenda kubasa. Mwana wenyu ndinombomushandawo pandinogona napo. Ndinomboedzawo. Handizvoba kutaura kwechikuru asi kuti haoni ba uyu. Abechu. Bechu bechu. Ndionewo sekuru, vabereki vangu natete vangu vafarewo. Asi ndichibata mwana wenyu kudai so ipinde mudare tione kuti tinobatsira sei nguva, asi ndichamubatsira, handizvoba? Ndiri ipapapo chiremba, pakufambisa nyaya dzavo washandipa mazita ehama dzavo chete. Mari yedare izvo zvinodiwa pakuti yacho ndichabhadhara. Maita shumba, maita shumba, maita mdara, maita shumba. Sachemba shamba. Sachemba. So Sachemba go. Mati mune nhamo yenyu iri nanika, yenyu iri nanika, muri hehe iri nanika. Aka kadati madziso buriuri buriuri kunge kambewa kada kumhanya. Wati Wapedza wakuzondivhara maziso angu, ndakuda kutonyora afuta ndichisoverenga ndichira masikati esaya pari paweekend ndaigara ndakabata bhuku, ndaidzidza paDangamvura High School ndichiita zvese, asi sekuru akazondigura kunorira, handinawo kuzokwanisa kunyora pane sezvakaitawo vamwe vandaiverenga nawo. Vamwe wakatopasa izvezvi wamaform 6, sezvandaidawo kuita kuti vabereki vangu vafarewo, asi haa zvakavharwa izvezvi somu. Ah, sekuru, mai wangu unorwadza, asi ndinongoseka ndiri kumba kuti ndigwinyise vabereki. Ah, mai wangu unorwadza, imi mega wandataurira, mai wangu unorwadza sekuru. Umhandara hwangu inini sekuru handisisiri mhandara, handisiri, handina pana kumborara nemukomana. Tete, tererai muzwe, tedi tererai muzwe, mama tererai muzwe, machuma akandibvisa umhandara ndiye mukoma wadhedhi, mukoma wadhedhi ndiye akandibvisa. Mafirst day, mafirst day yangu ndichirwara maziso, ndakaenda ndakaendawo neshamwari yangu yainamata takabva taenda kumadzibaba kwacho, vanditi vimbai ngatiende tese. Vataenda ndopandakasvika ndichibva ndataurirwa kuzi iwewe hausisiri mhandara. Musiye, mirai kani, hapana dambudziko akabata. Ndakazwi iwewe hausisiri mhandara, ndikati inini, inini madzibaba anombobvira ndarara nemukomana, anombobvira ndarara nemukomana, kutaura chokwadi. Ndikabva kwazi hausi mukomana ba. Bamukuru wako ndiye akasorara newe uri grade 5 uchiri grade 5 ndiye akasorara newe. Ah, moyo wangu wakandirwadza pandakatanga kuitawo mukomana inini. Baba vangu akatouya akatondipa akazvizwa akatoti wimbai handisi kuzvida uchiri mwana mudoko. Tete takaenda pane umweni watinoti tete anoerawo dziwa ndokwatakaenda. Tete akati ndidini nditarisireiwo mwana wangu kuti uchiri musikana here, asi tete wacho iwawawo hawana kuzonditarisa. Takabva tadzoka kuti dai vakanditarisa panguva yacho ndandatoo kusekendari zva zvatoitika. Dai vakanditarisa, handizivi kuti vangadai ndichiinaye here baba namama. Handizivo sekuru, ndiri kutambudzika. Vabereki vangu natete vari kutambudzika. Ah. Moyo wangu unorwadza sekuru. Sekuru, chandirwadza ngechekuti hanzvadzi yangu iyi yakachata nemukadzi wekutanga. Mukadzi akanyengwa namukoma. Iwo mukoma ndiwo akanyenga mukadzi wemunin'ina usvika aenda. Vangu akachata inini, asi muchato iwowo wakaparadzwa, wakaparadzwa nekuda kweizvozvo. Garai pasi, garai pasi makanyarara. Tete, Baba we. Imbirai baba. Sauti tete, please musakwire. Tete angu ane asima. Tete, please musakwire ba asima ba. Ane asima tete wangu. Apa ndiye ega asara. Vasikana vakabarwa vari vairi, mwacho akafa, iye ndiye ega asara. Achada kuzoperekedzwa muchato wangu kana sekuru vandibatsirawo. Ndiri kuda kuzochata sekuru, kuti vabereki vangu vafarewo. Ndiri kudawo kuchata sezvakaita baba vangu nemukadzi wekutanga yavakaparadzwa naye. Bamukuru iwawawo ndiye number 1 Charles Gururi, asi ndamuregerera sekuru. Mama vangu akanditi regerera vanokutadzira mwanangu, pamwe unopora. Ndoda kuvaregerera, ndiri kuvaregerera sekuru, bamukuru iwawo. Saka imimi pazvakaitika, pawakarara nemi, wakarara nemi mamuri kupi? Ndandichiri mudoko ini. Ndakazotozvitaurirwa ndakutorwara apa, ndakudotonyora form 4. Ndopakazonditaurira munhu iyeye, muprofita wandakasangana naye, wandakasangana naye kuHobhouse. Alright, tsokuenda nzwanyaya. Ndichakubatsirai. Ndidzo hondo dzatosangana nadzo mumusha. Ndichamboedza kuti ndikubatsire mwana. Ewoi sekuru. Rudo ndambotambirawo dambudziko rako. Ndichambokubatsira tona. Naite henyu sekuru. Izvozvi izvi handichazivi mangwana. Kana hama dzako dziurara panapa, ndichaita kuti mangwana makuseni paunomuka ndombokubatsira kuti zvi ndimboona ndikaita zvandoita ndinotadza here kuti maziso aya ndimboita kuti aone, handiti ka? Ewoi sekuru. Ameno vari kuda kuenda kubasa mangwana. Alright, zvakanaka. Wacharonga iwe kuti woita sei, but ndokubatsira mangwana makuseni. Matombo akaiswa pamoto, ndinaiswa pamoto, ndoisa rupadzo rwangu pamoto, ndozofuma kuita zvandokuita mangwana makuseni, toona kuti zvinofamba sei, handiti? Ewoi sekuru. Maita henyu sekuru. Enda unogara pasi. Aiwa, ndogara pasi. Regerera. Ndochibondora. Ndochibondora tete. Tich. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV, tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete.